Welcome to Tife Files TV. Tadzoka nedzimwe nhau dziri kupisa dziri kutenderera pa social media. Apostle Talent Chiwenga achinyomba seweekend na mambo dhuterere. Munongoziva mega mambo dhuterere vakaramba mukadzi vachitizira ku small house vachiti mukadzi wavo achembera plus futi agezi. Seweekend vakavapa mota 2 nemari zvakanzedzokera naye. Ndo zvaisekwa na Chiwenga achidedzera kuti wakapusa unongoonekera kuti uri mwana mudiki mukadzi wako muhombe. Handizi guys moti kudi takambotaura nezvayo nyaya yacho. I saw that they are trying to use money to force dhuterere to stay with his mother whom he had married for all these years. It's unfortunate. I saw the picture of dhuterere and his mother receiving cars from Jiva. You can see that this one is a child. This one is a parent. It's very clear. The woman dresses like a mother. Dhuterere still dresses as a small boy. Puts his cape and he drops his pants. Nemwana wavo. We talked about it. Mark my words. Dhuterere will leave. It doesn't matter they buy him a private jet. He will leave. It's a Dracula. Ice marriage, yeah. Ice marriage. Ukatozviona vachipuwa mota. Unotoona kuti muchindo ari kuti motikari marriage. Ndikangotora zvese. Because ndoiwana kupe mari yekutenga fortune nyowani. I'm sure mazvinzwira meka zvataurwa naTalent Chiwenga. Takambotaura nezvenyaya yacho mukati tinonyepa. Mambo dhuterere pavakaenda kunotora mota nemari nemukadzi wavo vaionekera kuti havasi happy vakatsamwa. Ndozvachitaurwa naTalent Chiwenga kuti iwewe mambo dhuterere tiri kukuona wagara unongoita semwana mudiki asi mukadzi wako anongoita sechembere. Saka nezvitozviziva zvedu kuti wakaenda kunotora mota nemari asi wanga usingazivi zvauri kuda kuti utore mota nemari kana kuti utore mukadzi. Ofuchi ndo zvatakakudzai last time kuti mambo dhuterere mukadzi havachadi vakangoenda zvavo kunokutora mota nemari, of which you will never know. Pamwe vese vakatoseparata, pamwe mumwe akatora mota akaenda uko, mumwe akatora mota akaenda uko nemari, because seweekend ndo vakadedzera kuti toda kuti mudzokerane, but vachivanyengerera pamusoro pemota nemari. Saka ndo zvazvitaurwa naApostle Talent Chiwenga achidedzera kuti hapana zvakadaro, zvinongoonekera kuti pane mwana nemunhu muhombe naamai. Thank you so much. Don't forget to subscribe.